Nekutora kana $60 Sunday, zviri so kungoti hati kuda kubuda muMbare, unombonakirwa. Iwo nemunyati dzako tingaite sei? Tomboti zvedu kuenda, ha, tinokwanisa kungoenda tinokwanisa kungoenda kunzvimbo inongonakidza muMbare muno. Tokwanisa kuenda kana kuStream Bank pamatsangura, toenda zvedu, togara, tagara zvedu pamari iyoyo. Uzive kuti Sunday katirwaro tsvagawo zvibhebhi zvedu zviripo, togara nazvo, totenga nyama yedu, tokucha. Tinonga taenda ikoko, unokwanisa kubuda kuti umwe mafunction, unokwanisa kuya naKiller T, unokwanisa kuya nandimo tichimbonakirwa. Saka pa otherwise unokwanisa kuzotobva kana manheru chaivo kuti kudara. Saka nyama yamunenge magocha inenge iri mari ipapo? Ah, nyama Pa $60? Pa $60 unokwanisa kungogocha nyama yedu ye15. Ah, munepedza muri two, haiperi. Natisiri tuka, panonga pane zvimoko. Inonga yabling bling kamudara, pama magaka, madomasi achachika, achadii, zvese, plus kasadza kacho kadiki diki. Zvimwe zvedu, bhiya lolo, tichitandara. Mune muchiro wabhiya rakaita sei? Ini zvangu ndinomwa, inomwa Castle. Castle, kune Castle Light. Ndomwa Castle Lager. Castle Lager. Kogava? Kuboris? Non-alcoholic. Mune muchiro wechiiva? Tongoti masangana naZembe naGava ikoko, mune Vanotongotisa Black Label, inenge yakufambirana negauro wise. Pane gauro rida kurova Black Label. Ah, Black. Yeah, dzaura. Palaga. Palaga. Label, lager. Black. Exactly. Ndainonzwa kuti mune mabrand chaiwo anoita here Sunday? Saka vanawo, saka handitodya 60 60 nayo iripo. kudhaya. Toenda kunodya 60. Toda kuziva kuti totanga kuidyira kupi manje. Saka Tabvunza kaiwewo Zembe kuti tizive kuti Apa 6 taa 3, hatisisiri 2. Taa 3. Tatora bhola. Tatiri. Alright. Atobaya. Ah, ngatibaye. Kupi? KuStream Bank? Ah, izvizvi ndikaenda kuStream Bank masikati ana, tinokwanisa kumbotangira pairisa padhuze dhuze panapa, tozoenda kutapika. Akapera airisi, yakapera. Yakapera, yaichaitoba akwakuruzemba. Kumabhebhi hapana mabhebhi kapairisi? Hapana. Takutokuratidza upumwe, Blue Bar, Blue Bar iri. Blue Bar inoita. Ah, inofaya. Gazebo. Hadzi Mbare. Mbare kwete, hatisina. 60 tojomba. Wamusura wabuda Mbare. 60 ndeye local. Hatoenda iri baba, hatoenda paBlue Bar. Gazebo. Ah, Blue Bar iripo, tozongoona kuti tozoita sei tiri ipapo. Benz. Totangira ipapo, tichiona kuti tozvifambisa sei. Saka hatikwanisi kuimwa tisina mabhebhi, ukuda mabhebhi titenga inwike. Hainomwika, inoita. Asi kuti ufare kuda. Patinongoziva kuti kufara chaiko chaiko kana paine mari ka. Mamba inoda pano wamai. Tarisa motikari, bhebhi ririmo iri, uri kuona, ndozvo zvinonakidza. Bhebhi pasaidi, bhebhi, ha, bhebhi kumberi, shamwari. Ini munhu auya pasaidi pangu handinyanyowirirana naye, ndi mune vaiPhone. Na bhebhi rinodiwa, plus mabhebhi anozombo Ngebhebhi. Ha, zvinombotandara manje muna muchifara zvedu mabhebhi. Mapulangu kana kuti inini. Zvinongonakidzwa ngotiwo kana muchitandara, mabhebhi ari pasaidi, ha, zvinongofaya, especially panyaya dzezvokuti unonge uchidya mari iwo wega. Murume ungadya mari kusvika papi? Doro racho But wambo. iwe uchinwa masese, vanhu vanozoziva sekuti unonwa maCastle. Masese tiri kumwa aya asiri masese uninika, asi majangi ka. Doro riri mberi, masese aripo. Masese emufiriji anonzi Super. Emufiriji. Makangate. Ya, anoiswa mufiriji, rotomwiwa richitonhora. Saka haa, kumberi chaiko chaiko hauoni muine chinhu mukati, ikoti rakangofanana nekoti. Hauoni chii kana chii mukati. Mozi skadi inonetsa pane skadi inomboti kana ikadai wombodzosera yodzorwa, ya, unozoona zvimwe zvinhu manje Super. Wangada kuendesa. Hanzi handekupata, hakuna hwawa, ndekomanhirini. Ipapo. Mariva wayasara. Ipapo ndati "Ah, ndamboenda zvangu nokuzotitora." Mariva wayasara. Hadzite iyoyo. Ah, Akutambe iyoyo. Pati yemanhikini anonzi machi Masavati. mazayoja anonzi masabata. Okay, saka itimu Hakuna kana chii. Aite. itimu manje. Chii. Patisina kana doro. Mune maiitire. Munokidza mombe. Okay, next time. Aite pati. Verenga Bhaibheri. Inoita here? Pati muchiverenga Bhaibheri. Ndovadai so. Apa movha yangu iri Ngomira izvo tichaita apa majiri. vakutoita iye kuda kuti Kumira "Ah, zvese. ndati maende henyu mumwe wacho ari kubhonga sibongero unomuziya munhu wokwana wokwana njai ndati endai ozomufonera kuti Aibo. Saka wati chii? Ugaya wati mai? Apa totora topic by topic. Eh, mhepo yekurova kako. Ha? Ugaya wati mhepo uchifufuta kudai. Ah, Uri pasi pekamusawo. ah, pasi pemusawo pakaipa. Zemba kuona atokubva. Ah, pamusawo pakaipa pana plus kunenge mhepo kari kari kutonhorera pinja. Hausi wakutogaya takubva. Ah, ndakutona ndakutona takublue by na. Sunday yakadai sio ndakuona Ko 1 plus 1 wakambokuenda. 1 plus 1 handisati. Kuda kumbokuenda. Eh, Kuna une waya ka. Waya, mawaya waya. mawaya. Kwachintsamani. Eh, akude sikisi kuda mawaya waya. Ah, 100 dollars. Ya, Chete. munhu wani ka. One zana. Ipapo but tinobaya kaishoma kama. Zana. Sio mama one zana chama. Munhu 100 dollars. Waya waya. Aiwa. Tapiri uri mune waya. Hatsa yaya uko kwakumberi. Ah, uko kwakumberi utaura zvako. Kwakuseri. 1 plus 1. Azemba usati wanyatsodziya. Ndokunosangana nema ndokunosangana neaya Aya api. matsukisto. Zembe tikana neyo Mapofu karati. Kupedza wasendera kana kunini because iwe umekumamira umuoneke. Kune mwakata gold gold like. Ah, ndoketa yese manje. Unowa mushaya. Ah, ndo Haungatoreze ah ndoku ah Ah, zemba yarara mahotera. ah. Wakapinda maklabu wona. Ndakachenjeresa. Ndoziya zvese. Ah, zvese ndoziya. Mwana watanga kupinda maklabu mahotera ma. But ndane time nenyaya yekushaya mari. Ah, ndane time akomana mabhawa ndaipinda so. Hotera yakapedza kunazopinda ndeibe kune mari kuti wapinda muhotera. Kune jenyine mutano. Kuwa mari. Ya. Ngebhebhi. Ah, uko taifara. uko Kuwa mari ngebhebhi. pachiadzwa tichikuita mari kwachiadzwa madiamonds haa uko tati haile upenyu hwaifamba Waiye mari ngebhebhi. haa uko upenyu hwaifamba Waiye ngebhebhi. ine nemabhebhi shama type netype haa upenyu hwemari hunonakidza shama Zembe bhebhi raunonyatsodaiwo kunzi saizi rako yakaita sei. Kadiki, chakadaiwo, chakadaiwo kana chakadaiwo. haa indoda chiri pakati nepakati Tiratidze ka, ita nemaoko ako tione kuti uchifuta uchidzoka. Dako ingamutadza kuti. Tione, ita chakadaiwo. Chakadaiwo. haa ndoda chibvungubvungu mudara Ratidza kazve. Tiratidze ka nemaoko ako. haa chinonga chiri pakati nepakati Ah, manje Ita so, so. So. Ita nemaoko so. So. haa ndoda chakadai so ndozvawakaita ka izvi. Kadiki kaka. Chakadai so kadii. Kadiki kaka. Igare hwani kune mabhebhi chaiwo chaiwo. igaro Eh, kune mabhebhi chaiwo chaiwo. haa taura izvi Unoda chakaita sei? haa ndoda chakadai Chakaita sei chakadaiwo? Ah, chino chacho chakaremara kacho. ai inonetsa kaiyo Kava. Umboratidza zvandiri kutaura munhu. Ngamuudza wari kuti unodaiwo. Kava, unoda chakaita sei? Nemaoko ako. Eh, eh. Because maoko ako ndi anotaridza kuti unobata kusvika anomonerera kusvika papi. ya Unoda akaita sei? ai ndoda chakadai Yii. chandinoda izvo Kana chekuhorisi chekupedzisira. Last draft. Last draft. Zere kupedzisira racho ndorori kuda. ya ndoda chimwe Barrel. Zembe. Damboti timboendawo njanji. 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 Manoshi timboura. Manoshi. Madollar, $2. Hainini mabhebhi akadai andikunyeberera zina. Vanenge vakageza, vanenge vane mvura ka inenge iripo. Area idzo dzandidodombodzisvika manje. Ndekupi kunjanji ndekupi? Uko amene kudhuze nokutobva kokufodera kuseri. Aiwa, kudhuze nekwa Lion Matches kwaRiver Brothers. Semele. Ngatimboendai kunjanji Zembe. Aiwa, akoma hati zvekuclub, kuclub ha zvekunonafara zvoti hawa handiti vanonga uchiita nezvedhora. Madhora, mapondo, ma$3. Zvingoenderana zvakaoma sei zuva iro. Ha, vanhu vakadaro vanonetsa, handidi zvijairi. Atambwi ndiyo. Saka toda kuti tiende kumaJubek kwedollar for two. Uko kutori nani. Saka uda kuenda kwedollar for two manje uchisiya kwe$3? Munotoenda nzvimbo yakajaira ka, nzvimbo yakajaira. Hamuna ndikabva pana kuenda kunjanji kunotsvaga vanhu vari auko. Aiwa, ako zvakasara kwakuita kutori navanhu vanotoenda ikoko every day. Every day. Kutonamwa ndisaka zvichiendeko. Ha, zvakaoma. Aiwa, sex yacho manje yakunyanya kuita public ikadaro madhaka. Haudi public sex? Handidi public sex. Saka yaunoda ndeipi? Dai secret yekuti kana tikamba tikawirirana tinoenda kumba tonatsa kupanana love tirimo. Kana ndisinawo mari handi. Style yaunofarira ndeipi, Zembe? Zembe, style yaunofarira ndeipi chaicho? Mati? Yaunofarira iwo. Chendinofarira? Kwira pamusoro, pasaidi, kana doggy style. Pari pabhebi? Ehe. Ai, ndoda kurara pasi bhebhi pamusoro. Ya. Ya. Ndoda manje pasi. Zvinenge zvichiita sei? Ndichinatsa kuona ndakanatsa kubata, tichikisana, tichiita sei, ndichinatsa kurova. Ndinoda iye style iyi. Iye chitamba yanotamba ini ndiri gaza. Hai, papa ndobva ndanatsonzwa kuti aya zveshuwa nechimoko. Mwari ariko. Ariko zveshuwa, anenge ariko ipapa. Chibata-bata. Iye Vanhu. Ndichibata-bata, ndiri papasi, iye ari pamusoro, Ya, kumberi manje. Unoda nezvematinji kana kuti asina? Eh, exactly. Unoda upi, ane matinji kana kuti asina? Anoda matinji. Ah, anoda matinji. Matinji unoadi? Matinji anombobata-bata kwachimbodii. Mbokama kama. Eh, kana pakunanzva membeo kana udai so. Ndobe zvinobata inzwi ipapo. Saka nematinji manje kuseri manje. Ah, ungaita chibhebi chisina matinji. Ah, kahari kanonga kakangoda. Ah, paruwa. Paruwari. Ah, paita. Wada iyi. Ah. Ko ndokuti mukadzi kamudhara. Saka asina dinji, ah, is nothing. Anenge akatotadza kugadzirwa nevabereki vake kubva ari mudiki. Anofanira kugadzirwa kuti abude. Ndokuti zvinyatse kuitirika zvifambe. Saka kuti madivorce akawanda ari kukonzera kuti vakadzi havana matinji ani? Ah, vamweni umweni anokwanisa kutorambirwa izvozvo nemufesi wake. Ah, Matinji akurisa. Kana akurisa kana kuti pashayika. Ashayika haana. Akakurisa futi ano. Kwakakurisa. Akakurisa. Zve zvinenge zvidewo. Abo. Bo. Atorikwe aripo. Basa rawo nderei? Chero aripo chete. Basa rematinji? Anoshipa, anoshipa onini. Chii? Anoshipa kusaidi. Side kui? Chii? Taura akada kuziva kuti chii. Anoshipa. Basa rawo chii? Hanzi basa rawo chii? Basa rawo chii? Young Rasta. Somboona zvawakatosva. Ndi. Ndi. Hapana.